yezimbabwe zvinonzi ukaona kangoma kakunyanyoririsa ziva kuti kapadhuze kuparuka, kutsemuka, kubamuka. Iko zvinezvi ndine zvinhu zvandiri kuona panapa. Handisi kuziva kuti vanhu ava zvivindi zvari kuzvihodha kupi. I always tell people kuti guys, please be very careful pane maissues akaita seaya, because munoda kuzopa vanhu basa zvozoita pamwe vanhu vari kuita imwe yakanyanya sterek. Ndiri kuona this hama yamutsvangwa iyi anonzi Philip Mutsvangwa ari busy kutuka Mnangagwa. Inini nyaya idzi guys ndogara ndichikudzidzisai. Kuanalyze munhu, kucriticize munhu haisi nyaya sterek, asi tombori big deal, because munhu ndokuti otoona kuti vanhu havasi kuda. But kana wakutuka mavulgars, Mutsvangwa ngaite plan nehama yake iyi, because unoziva kuti hatidi zvokuti munhu unotanga uri kumba kwako. Vana havazozive, vana vanenge vachibata zvinodhaka vachirova madrugs, havazozive kuti language iyoyo inokonzeresa kuti baba vazodzingwa basa, inokonzeresa kuti sekuru kana kuti ani azodzingwa basa. Zviri kuitika panapa zvokuti Mutsvangwa anenge achikocha vana vake kuti vapote vachinotuka Mnangagwa pasocial media hazvisi right. Cheno makaningirikina, but tikuti kana vachida kuningana ngavabude pachenda vangocriticize like what others are doing. Ndo pane point yedu chete. Right. So pane vapfana vaya vanogara vachibuda hanzi the anti-presidential criticism. You have to visit Mutsvangwa's house. Munobvunza about this post iya muri kuona apa. Inini zvangu honestly panapa I can't read it myself because tinoteererwa nevanyarikani, tinoteererwa nevanhu vanorespectwa, vanoremekedzwa zvakanyanya. So handisi kuzokwanisa kuti zoiverenga pachangu panapa, but ndiri kutongoti kana muchikwanisa kutongoiverenga muri kwamuri ikoko, feel free kuiverenga zvichingoenda zvakadaro. But inini ndiri kungoti pakashata ukaona wakudzidzisa vana vako kutuka kudai so matukiro aya. Zvinhu zvokuti unozati mune mabva kumameeting, kumapolitbureau meeting, kumameeting dzakasiyana-siyana, kuZANU-PF headquarters makadikitira muri frustrated or hamuna kuwana mafavors. Some of the ZANU-PF members vari kutoboikana kuti Mnangagwa is busy dishing out cars achipa vanhu vakasiyana-siyana, vanhu vari kure, vari kumapositions anotanga ari kure, but vasiri kupa mamembers anozviti ari loyal, anozviti ari mudhuze. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandiri kuona zvokonzeresa kuti munhu anosvika kumba kwake akungotaura mawedzi ese. Ndogara ndikuudzai, roveredza mwana panzira yakanaka, mulanguage unotaura kumba kwako nemwana wako, make sure, because anozobuda kupublic atipuwa zvinodhaka otanga kutukirira. Mamiriro akaita zvinhu izvi handifunga kuti zvinopera mushe kunana Mutsvangwa ikoko nezvinhu zviri kuitwa naPhilip Mutsvangwa izvi. Honestly, I'm not their spokesperson, but I know their behavior vanhu veZANU-PF kuti vakaona zvinhu zvakadai. So I know team reZANU-PF racho, I know kuti Mnangagwa anoita sei, anoreacta sei akaona zvinhu zvakadai. So I know kuti vanhu vakawanda, the likes of Ana Matuke, ana Minister of State Security vaya, and the likes of Ana Owen Muda, vakaona something like this vanotanga kumera zenze, kuvirima nehasha, kupupuma kunge chisupa, zvinozokonzeresa kuti mumwe munhu life yake ipinde panani, pana taisireva. Musazoti ndakukuudzai zvinhu zvinogona kuzoitika mangwana, because pane zvimwe zvokuti munopa nyika yese basa makuti yawe anodai. So I always tell you, Mnangagwa anorova, and Mnangagwa utsinya atori naho, haana kana kumbobvira akambopera utsinya hwacho, and unoona kutofunga kuti pamwe ukambomutadzira nhasi mangwana uzomukumbira kuti I'm very sorry nezvandazokuitira, anozongwana pano kubatira chete. Kana muchida kuona kuti this one is a good example, and munotarisa vakomana vakaita saMike Chimombe, Moses Mpofu, vakabudisa maaudios vachifunga kuti nyaya ichaperera ipapo, but ndiani aizoziva kuti nyaya ichasvika pakuti umwe achapuwa 12 years mujeri, umwe achapuwawo 17 years dzichizodai zvinozoita ma15 years mujeri mushure mekunge aningirikina, ende futi hazisingogumira ipapo. That is kana vadzosa imwe mari. So madhiri but anenge akaitwa muchinyararire, uchinzi uri kupromotwa mwana wemusangano, uri kuitirwa zvekuti uti life yako iendewo kumberi uchipiwawo maopportunities. What about this Mutsvangwa boy? If you guys still remember, mwana waMutsvangwa akambosungwa akavharirwa mukati, avharirwa paruzanzi Mnangagwa ndiye akazodedza majaji kuti iwe chichi kunetsa iko, kwanzi mano jaji akadedzwa kustate house akatoti ini pa case iyo ndatobva anchatodi kuiona mu office mangu. Case iyo ngaitongoona mwana pasina ngwa ndo pakazobudiswa mwana wani wa Mutsvangwa. Nhasi ndo pava kurecruita dzinza rese kuti ringe richitukirira Mnangagwa. Something must be done. Mutsvangwa anotaurisa what is muromo rake riya anofana kuita something, because kana ngirikini havasi kushowa integrity yekuti ari kusiya hama dzake dzichituka Mnangagwa.
Sorry zvenyu ladies and gentlemen, magetsi anidzimira panapa, but nyaya tete tichitongorova ende unongoziva kuti so hatinetere ipapo paya zvinenge zvangodzimira, tinoramba tichingonhingirira tichingokupai maupdates. But before I waste much of your time muri Zimbabwe, ndabva ndangoshandisa mukana uno kuzivisa vanhu vese vari muSouth Africa vanoregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permit kana mastart permit. Pane kambani inonzi Education Research ndo inopedza basa. Batai mukoma Owen vanokwanisa kuregistera ikambani wokuvhurira maFNB business account musina mawork permits kana mastart permit. Zviri easy mazuva ano, hamuna need yekuswera kutravela kuenda kwavanenge vari kuPretoria, munongoita muri kwamuri vari kwavari ikoko. Saka nhamba dzavo idzo ndo basa radzo dzekuti muite sei munge muchivabata ipapapa.